But say that, but make sure to submit a face. Yeah, man. Make sure kuti manudza wasenda hapana face yako. Usa trust munhu. Chero akadzi chayo chayo ngasa trust kana varume wako. Kuti mupurisa kana kuda kumurova. Kuti akambvisa hate, bodzi akambvisa hate ne. Bodzi hate here ndo ine chiremere. Samuri ime dzikuzasi musonero. Plus I'm going to go to the house. Welcome back again pa same podcast, another episode 5. So in today's episode, guys, ndine team endinayo, ndine ama 2K because ngiyenza doctor apa namba dzokuinclude even ama 2K, you know, zvaki trenda madeza pfura kwakuti trenda fifi. Yeah man, kwakuti trenda zvinhu zvakasiyana siyana. Tine musikana anonzi Ruth akakwanisa kubatsirwa in 24 hours pamba unganzwa mari yakati one day inosvika about 50,000 kuti aenda norapwa. Ndine matopics akasiyana siyana, but the reason why ndauya nemaguests andinawo guys, it's because dzimwe dzenyaya dzatoda kuti discuss vanodzi understand better, because ndo vanhu vari kuzopedzisira vakulingisa manodzi evanhu kusaziya. Saka mbonzwa kuti zvakaitwa izvipo here kana kuti saka panapa ndina Young Fandan. Yo, welcome Young Fandan. Yo. Right, ndina Spinner. Oyo, welcome. Tapindira. Dara, muona mdara, microphone amufana kushandisa the E. Alright. Saka vanga nepapa apo kana. Munokwanisa kuti vanhu vanyatso kunzwe zvakanaka. Right. Saka mamatopics atinawo akawanda. Young Fandan, Young Fandan is an artist. I think vanhu vazhinji vanomuziva anotopisa nesong ari kupi X and Ganzera. There's this one, ari kuroma skits. Tine mastars panapa. But doesn't mean kana star usingaiziva zvekuti zvinoimisa kuita star. Star. Yeah. What about nyeda tanga kutaura panapa inyaya ya fish. First question nyeda kubvunzai. Was I'm sure kuti munaidana na fish angaite zera rangu, izera renyu ama 2K. Mukona ngi afana magito itsi. Mukona yakaitwa yaya kuti unodana nemusikana then obva kutrusta, obva kusendera ma pictures. Then move mazorambana. Yeah. Obva wazomalekisa. Mukona kuzvona sei? Nyango wakanzwa rwadziwa sei DJ. Hakuna zvinhu zvakadaro. Plus paka basic haisafana kudaro. Because ngona mwana uyu anenge atokutrusta nemoyo wese. Ende vasikana vanopinda nemoyo wese zvekutodaro. Zvekutoti munhu anenge aitonyatsokuda zvekuti anotofeel kuti problem yacho pamwe pacho wakumana ndisu. Tinotokumbira manudzaya. Wakasatopuwa itori nyaya murelationship. Bhoza vanhu akasakupa mapicture yekuti ndinge usingadiwi. Unenge wakuti uona kunge hameno bhozi. Hameno zvazvitongo unenge wakuti ufunga kuti saka ari kupani. Saka mwana anenge atoshingirira nemwoyo wake wese kutonyatsomira stans yekuti anonyatsoti hawo mukomana wangu akaona stans ikai anonyatsofeela kuti ya iri bhebhi rangu. Mukuona DJ obva akusendera masini. Iwe woona
uzorwadzwa nekuti harambi kozi tarisiro hadzisi dzese dzinokunda nayo yamusungu inonzi tarisiro hazvirevi kuti kana wadana nemunhu makutoroorana aiwa kudanana nemunhu ifoundation yamune muchigadzira but makazoona makutomapa box kuti foundation haimba yacho haisiri yatora kuvakai munopwanya motangidza futi kati makaona kuti panzvimbo yamukuvakira paite makutobuda makunovakira kana makunovakira kumasasa maiziya makunovakira kuchitungwiza kana mamuri kuheathcliff anongona saka maiongona vana vaivai munhu wekuti vana speciali zera rafifi ato munhu atoti kurei zvekutoti ato munhu akutotarisirwa zvekutoti akadanana nemunhu for 2 years kubva paari zvezvika akadanana nemunhu 2 years ka munhu akutotarisirwa zvekutoroorwawo saka ndinga itoona kuti ndirega ndi mukomana wanga ndikumbirewo manuti because problem inoitika ndekuti vasikana ava vasikana anongada kuita zvinhu zvatisingawanzoitirwa isusu munonzwisisa nyaya ndikuzama kutaura kuti kuti inini ndakaudza yangu fanirano ndi ndodana nafifi anogona kusandibhilivha but inini ndada kuzomuratidza prof manje saka unongakushandisa here unongakushandisa here manodo aya as an evidence kumafriends ako kuti ndikudana na ndo zvakaitika bebe ndozvakangoitikahazvirevi ndo zvakaitika izvozvo zvinoitika hazvo but vanafifi hazisiri izvo zvakaitika but mukuona chinoitika chakaitika paipai ngoma ha handizori munhu anozorwadziwo kusvikopa because ha kurambwa nemunhu zvekutosvika pakulikisa munhu but zviri necessary nevapfana vangu zvekuti ukudana nemusikano kuti uyatsobhilivhu danokudayo then ukusendera manoti zviri necessary because kachini kacho ndakaona ndekuti komana kana tovarume ndovandotsomera manodzo aiwo mona ameno ndozvazvitongori kwavakomana handisati anonga ndomashandisa vanhu vandomashandisa kuzvakawanda maiziya but munhu anenge ada kugara anechi ane manodzo emusikana wake mufoni make but ini nangu advise handingatode kupawo kuvasikana ka kana waiyeye handingade kupa advise yekuti musasiende because chinonetsa ndechekuti hausiri mukomana wako anofila sei but senda but make sure kuti usaburitse face make sure kuti manudza wasenda hapana face yako usatrusti munhu chero akadzi chaivo chaivo nga vasatrusti kana varume wavo because mona chii chinoitika munogona kutengesa foni indogona zvimwe pamwe pacho inogona kunge isiri nyaya yekuti akalikisirwa nenyaya yekuti mufesi anga arwadzikana kuti chii but ndogona kutengesa foni ndokanganwa kukanganwa kuriko unogona kuita dhiri mutonazi kungosvika kugaofofoni foni unza kuno $50 topa neyakoi ubva wanakirwa nesimu ubva wadhirita dhirita masimu usenda unokwanisa kuita sei kusenda ubva usiya chi foni anigarikana kuwhatsapp anigarikana kuwhatsapp maiziya vakomana vakutogo through kuzongoona masini because zvinhu zviya zviyaka munozarii ndakasend ndakaposta somu inini inogona kundinetsa kupusha kana ndakaposta picture chero chatakatorwa picture chero 23 kudai chero rakanaka sei harifambi saka saka paadvisa tinaende kuti one kana uchiona kuti hausi kufila comfortable uri musikana hausi kufila comfortable kusenda please don't send number 2 kana uchinge wakusenda senda pasina picture make sure zvitori nani kurambwa mukuona tijesu vakezvotozitanani udza mukomana wako kuti huya handikana kulodge somewhere kwakavharika uone kana uda kuona zvako zvekubatidza kamera panguva yakadaro iyoyo aivazviko mukoma wanga ndikunyeperai because ngoona chii chinoitika inoti pamwe fifo zvakati zvozoti akasimba sei pahana yake kana kuti pachii kana kuti ari kucomfort kwo sei but mukuona nyaya yaya vamwe vanhu vanotofanazvo vanhu vakamakuva vakavanda mukoma ariko yekuti munhu anonowa mushonga makonzo munhu anozvisungirira because nyika isi chikuti fifi nengi vachionaka hazvinakidze chimofunga kuti oraiti fifi achakwanisa kufamba mutaun here ega vanhu vasi vanongaingokwenyana kuti mamuonero tififi aiwa azodaiso nevarume vakuru neinei mukuzoonaekuti even varume vakuru nevakadzi wakatanga kutionange kondendi so wanainjoya vakatanga kutonakirwa sosad mubhawa so uchiona vanhu vari paakaunti vachiti yoo ndififi hawe vanhu vese vakutotanga kumukuzoona hazvinakidze nguma saka inini advise yandinayake kupesira ndichinyatsotaura so don't post mapics kumaboyfriend ochekutanga to kana uchiona kuti unozvida zvekuposta mapictures ayaya usaburitse face try by all means
kuvhara face because mukomana wako anokuziva ukona mukomana nokuti ai wani sikunyatsokuona isa face ah pane zvakuitika imero eh pane zvakuitika chibva kutorambwa kuri nani ma sisters angu waiziya kutorambwa kuri nani pane kuti tizokuona ima kuchema waiziya ah bozi mujola usibhondo zei mune muchida nemoyo but hausiriwo mwoyo wacho ina hangu haanda kusifarira I'm going to go to the house. Saka zvimwe zvinhu tichizvitaura so that vari kuona vabva vayambirika uyezve isusuwo tobva tayata so kuti hazviitwe yino pane vhidhiyo rangachitendera pasocial media right now namamwe mafesi so ekumbare akachiriwa mupurisa ngoma vanhu vemutemo ka avarohwe plus usafarisi nemasiyo vanhu uchirova vanhu vemutemo mana problem yakuitika mazuva ano mukoma mafoni edu akauya munhu wese ane foni ende pangoitika chinhu parikubatwa kamera kunzwekuti munhu abate faiti anongotanga abatidza kamera first otombotora minute ozomhanya kubata vanhu mukunzwisa hazviva munhu wemutemo chero akakutadzira sei zviri nani mutaurirane pane kuti unorova munhu wemutemo munhu mutemo aroaunongochionerwa nevamwe ka uchionerwa nevanhu onachiti urovaya vapotesana jarira iwe unabuda kukutora vhidhiyo vhidhiyo bva yaita viral porisi yobva yachizokubata ndofunga kukamba ukaukaeni purisa rakangosvika anenge achikukuti anongorova hama iwa vakomana avanda kutomboiswa kana mustreet ombogariswapa angopfuura chete kuchirwambama ungave munhu wemutemo ivakomana vaka vanongachionerwaka avambotiumbeswa mustreet sha polisi zvatopedza nao kana vakangorara hwandaavatokumba avakapedzwa navo avana kuvatombo aero macho muiona sei atakakomenda kubva because obvious guys unazoitika panamo anytime patinoita podcast pana panga kuberi wekamera but we always have maguys anenge ari behindvangoti vari kutochi saka amira kuti tombokudzosera pichana pana fifi here kana kuti mongotanga nabva papolisi pakukomenda regaitangiri kune dzemutemo dzemusikana regaitedzisiri but tingoti back pane dzemusikana monotichi first blame tinoipa kune mfesi waiziva as was said nemukomana nafantani kuti konoti panokupa manotes baibai anenge achikutrust actually kutoti una pakutanga kudanana neweka ari kufila safe ona mabebi paanenge ane mafesi anga achifila safe achifila protected so sheis vulnerable to do anything for you because you are the guy waiziya saka bebi abhelieva mune munhu waari kutemba kuti ha uyu munhu ikoyo hambaita anything wrong okutrusta mune akutrusta nemwoyo zvekuti yakutrusta makidney heart and everything saka manuzi kwaari zviri small small obva akupa achitauri wangu butamusudzwika mani demawedzia kusapa muromo orit tsvimbo yegodza mazwi inenge ingaenda kuri orit tichiendera mberi nekurukuru iyoyoaitbobdaetimunzwedilegentuchi nenyaya ini ndingataura panyaya yembebu kuti you know handizvinhu zvazviriko tinokumbira zvinhu zvezvese vakomana zvakadarozviriko handiti asi chandinozonyanya advise vanhu sezvangotaura nafantani kuti musazvivise mafesi thank you because pamune muchiwirirana paipa mune muchiwirirana ka wobva waisa fesi mukuwirirana iye chimbofunga usati wasenda kuti kotikazvinetsana chechete saka hanzi masisters hanzi nayamufanta masisters angu ndinokumbirisawo kuti musasendi
mapictures why ndizikuda kuti saka ine chikurudziro changu ndechekuti akana mazofunga kusenda mubvise office yenyu asi zviri nani kuti urambwe zvako yeye pane kusanda usina kusenda pane kuti wozosenda uchiti tiri murudo mangwana wamuka zvakanopidi guka yeye because pangu pacho zvinopidi guka pangu pacho muna tengesa phone kana kurasa phone ati mawana manje saka chikumbiro chedu isusu sevakomana takagara dare pano tinoti ai nyaya yembosenda nemaface ngomire bosenda yenyu zvaizvo azimanunzi kuti kumada hedu bozo vanhu vacho bozona chichifunda chekuti chip nyangwe even anotombosenda anoma mapictures ane anamfeso wake zvizvi anangaitosiko kuti apuda vivi kuti akwazatabuda chete plus mukomuna wako haasi hama yako. Yeah, kana msati marora. Yeah, mutara samaya. Wongo kwenyarira kubatwa zvinguyo une fit. Yazi wewe. Kumana wako aisamaya. Saka usamusendere vanodzo ane line face. Kana usatomupe. Eh, rambwa, story nani? Rambwa. Story nani ndo njako. Bodo kona musikana kusvika pa level kuti akukurambira, mfesa kusvika pa level kuti akukurambira kuti wewe kwamini mama nanyuzo I love my pass hakuna rudo kaongozwa hawanga ragara rusipo saka yoti ngosiyana nazvo right toenda pange police yatanda zvinguma vanhu vemutema varohwe taurirana ungafadza kune zvimwe zvinhu varohwe sei ukuti varohwe sei una chi kana titaura fanya kufanda ndaona ndana chaifchaifcha varohwe negudo vakaita sei masuper humans here vakaita sei aiwa ini ngori nawe kuti bhozi kuruva munhu wemutemo special ari muyunifomuka hazvingoitewo unenge wakuruva vanhu vese uchitokwira kusvika kumusoro saka bhozi unofunga kuti pamwe waruva munhu mudikika wotozoona nyaya yacho yatozokura bhozi wakaona kutoendeswa kukotika hanyaya hombe ndambozoumaidanzanzi unongomubvisa hedi chete kurasa hedi makanetsana iwo wakanetsa nemupurisa taurira naye munzwisani mese muri vanhu polisi ainzwise plus futi iyo polisi yacho inotombokanganisa hatingati polisi yaanokanganisa but pane pamwewo pekuti unofanira kungoona kwete kuzosvika pakurova even inini handizosupport pakurovaaakachengetedza mutemo ndoanochengetedza isusu wacho anzi nemumwe munhu airemba rimwe day anoitaura konva nemumwe munhu mupurisa akada kumurova kuti akamubvisa heti bozi wakamubvisa heti ane bozi heti ndoine chiremerero samuremedze kuzasi musonero plus anongo kurerutsa vanhu vakatosona mainfomu acho but anzi tinoya nekosha iheti I'm worried about it. I'm going to try to social media. I'm going to share my bats. I'm going to change. But now social media, I'm level to team. That I feel proud. The last should be last week. Last weeks, Panem scan on the road. I'm going to share my bag. And I will change what kidney. Exactly. Then I'm paying your money. Vanga vanenguva yakareba stereg vachiunganidza mari chinzi mari yavanofunange kumamene 4000 inge chinhu but pakauya social media pakauya mabloggers pakauya vanhu vekuti pakaunganidzwa mari yosvika 50,000 in 24 hours. You see now the power of social media, the power of mabloggers, the power of YouTubers. But hey, vakabatsirika saka social media because mungona social media yakanaka zvisho because mablog atanawo munhu makawande nezvinhu zvokurumidza kusvika wakatoona zvakwanisa kutibatsira kudai soka zvatonaka because pane dzimwe nyaya dzekuti hatifanhi kungopotswa nenyaya yekuti munhu anotonzi because dai vakanzi huyai kunoku kuti tikupostere nyaya inyu tipe mari yakati zvaigonakuzononoka zvinizvo but toda kutenda vanhu vakakwanisa kungoposta nemwoyo wavo vakashandisa data ravo kuposta izvino zvinhuvanhu vangaino leader pane yaiichinjwa
ndinya iri very important yekuti atinga aite podcast ndoipfura ngatisina kuiona ndapfura izvozvo yakaira pose ana panzi King Solomon from Facebook ndati atiperi ana magic pesa nzi hadzi stands ndomziya ndomziya o Felix Felix ndarande vakatondo ndakarona pa page ra Felix sa kachikete pa social media paipeta kuti kuti mafans but asi mafans ukona mfanda apeti pako pepe ndo nanonge za following kutokura 50000 ndizvozvo vanhu vari pepe yavanhu sii vanhu vari manini right vanhu kuti ukatoyana problem kuti guys unai tine munhu akati asi kunzwa zvakanaka atikwanisi kuti tumbatsi isi just a social media like vanhu vanongo tizvona nge timwe kuti hazvisina musoro but this day kuti panenge vanhu vaya vaya titakaungana panzvimbo wana vanhu vaita kuti guys tine problem yakadai ngatibatsirane anokwanisa kubatsira saka nyaya iyoyo big up whoever ngani behind vanhu mapages akawanda akashare that nyaya iyoyo now musikana I hope ari kurecover and I hope life yake ita is worth that that lady when I'm big and about 25 years not not a graduate yes sir. She's a graduate but anga sangana one one mama one so I think one ndo time I'm trying to understand that now social media is very powerful ule zvima blogger yeah as my fans sure you know I always have problem ne vanhu vano size ama blog recently nisana na comic elder ndenya yabozo vanwana vana ma voices kutaura ndizvosuma blogger sema journalist sema youtuber tine simba rekutaura ndakaita problem na comic elder comic elder angakusiya team angakutanga kusiya team angakusiya team yake ndaishanda nayo I know ya akatanga nayo yeye team rera akatanga ni Grego Dani Grego na Nyari Nyari then akusiyana ini ndakazvinotisa rino hukumana akusiya mwake and I think maybe akupisa akusiya mwana then panaenda mvuratanga kushitaura mbona ndataka kushitaura kuna mwana kuti wati kuma fans edu tine mamwe madofu anoti followers kuti anodofu unoshamisa so andofu ndonange hater but what the sparks are nye pandika do you think the video iro ndakaita ini ndichiti avashanda wese danana kuriona do you think nyara ndakuriona ndavakaruona ndainyepa vengoposta no sparks akunyepa ndizvozvo guys vakaramba kanyira bot they know sparks akuta chokwadi eh but I'm so happy kuti vakazogara pasi vakatanga kutaura wese ndawe ma works up to akuto famba akuto wirana ende muchona ma works up tanga post kwezve zvizvo no power no power no simba ma blogger ndizvozvo simba ma blogger ende ndozvakato sekiro kana munhu wapisa ka ausagamirwe padinga please sagamirwe padinga vanhu vanhu vako ziva vanhu vako saiwo kuti panonga kugamira comic paye zvingoriwo vias kuzi akana achisiya mwa wake ari kuenda kupi anda kutuona kuti level randave rinone vanhu vangu vasvike zvinhu kuti vanhu vako munhu angomira neiwo satoni mbiri kana mari ndiye munhu anofanira kungoita naye 1 mbiri nemari and I'm so happy kuti comic elder na wadzoka team yake vagara pasi aiwa zviriko zvoti hama rapedza mukoma andapinza nyaya iyi just because ndada kuwadza kuti the power yema yedu wana it's not right time kuti unachibelieve kuti takatopenga tutoita zvinhu zviitike you know artist mangani akatsimudzwa nasimuselebs akawanda Angu munhu mutapa vahombe kana neniwo kuti maex zozikanwa zvaya kuitwa zvo ndiye munhu iye haasi muselebs ihombe kana mazogara Yes, I love being. Saka nawo ndonya ndoti kwana kufana kuti kusa respect. Baba sa respect sa pampa ma names edu. Saka tema topics mangwa andinawo ngana kuti discuss wapfana mangwa. Dzinzwa kuti munozviona sei zvakamira sei. Ndizvo zvigaiso. Umenya yanga nda kuti taura. I think obvious that inga bitsa mbotala nya eh bora tanga kupedza kutara product pende ndo ma freestyle nyaya save kino kuti basa kuti video ya save ndo chi baba baba madzi baba sayo
I don't know what I'm saying. Muna tenga mo kare asinga kwanza kutenga. Eh. Eh mugoni beans boys. Eh ndabudzo kya pana spino. Mhm. Sentiva inspire magito yitsawo. Say. Eh ni si wigne utra chwadi. Aloku kuinspire say. Stop to shando ni si basile kuti tinyazo skopa levura murukozi hava nyope dza kunyazo simuka manje kuona kuti hey mukomana uyu ari kutoita zvishamiso kata. Ya zvikuza madana na spina ndezvekuti se wiki neyo vanhu vakushanda nesimba pakuti vanyatso kuona kuti zvinhu zvine vision. Because kune munhu aifunga kuti vange kuita artist zvinhu zvakadhakwa muZimbabwe. But vakutoona kuti artist akwanza kufamba nemotokari. Yo 150,000. Aiwa inzai saving na wasukuma munhu mota nekuti ari kuimba. Hey, saving na wakuipa munhu mota nekuti ari kuimba ari aligned to Zanu PF. Right. Ndakatonzwisa imi kuti mosimbanani mukuru wana papi mimi. Aiwa, nawe inenge ichitika ndekuti isusu mavanhu ama 2K. Tino suspect ones drone ngati serious Zanu PF. Sikaisa kuna mpusa magwaradzo. Aiwa, isusu tuto simisa. Kana variko vasiri, variko batisusu. Koza, isusu tuto ima gitozi, ma yuti jecheri. Aiwa, isusu tuto, isusu tuto, isusu atisi ma gitozi yuti. Kwa nyata na mazita, maiko kukupi. Aiwa, isusu tuto. Which means, strategy, kana ingeli strategy, kuti ma yuza yukunu sangano. I think it's not working, boys. Yes, aiwa. Ma yuti tatu tichori kwa isu stiri ma msangano yuti uzo chikopano na mkuma hapana mbala ili mbibu asipi pakata kwa sabuta zani PF ni ina J1 ya mzana J1 obvious kuba pakata kwa piwa wani mbote Aiwa, kote mbapakata ngopiwa on mota. Aiwa, istakata gara tungariku, but itesa ngodo sutra ura chita. Right, saka paswa kuta ulika bozi bakupiwa on mota. Aiwa, lulu za maure ya mkuma. Mota kane chizu nguweo ujayo, kainu nguweo. Mota kare. Muna ti mima ni ngasi nga uoni ili, wana sebi. Kato ya tuono du, mdewe zanu, mdewe zanu. Aizu zanu suona. But ingori na yongo tichete wakumana wani kwa kutawara isi kwa I think it's you kusei mungudi chini kusei amara mungudi chini zenye eh mungudi chini kusei rungu amara nsuzi wati mwema yungudi chie wewe msa kwa wati mwema yungudi ma ako bose pa yungudi tuma na yungudi wopa ni tuma yungudi tima yungudi ma ako kose doma yungudi msa man bose Vamwe vari kuzvita comrade obva mutarisa kuti comrade. Aiwa, but isusu vaitema isusu taiperform one. Hamuna kutoona chiperform here. After ba aqua aye trust that oh member what a problem and it I may young fan of artist machine iwe wandika takudaidza kuti no tine function andika nemusangana tikudaidza ngati negala kati nechi tafa mari yako obva waenda
akusukusa pota musangane koko. Yeah. Musangane kuti inini pasina mari ndinomira na baba wamunangako. Right. No that no indo paramonzika pane rally kana tiya MP yekupi pasina mari wongobudikire wobvongono performa. Ndokuti no inini supporta kana kuti what right pane show yako yavi nayo ku Red Gardens wobvongobudikira kwa rowa ligari ha. Kuzo tunoda miri onzi right topo mari shamwari. Ubva enda kwekuendika ubva no performa yo ubva stopa mari ubva zvotati tai performa kumusangane zvani iwo ipo mari ukwana semkina wakupa mota pakadaro vangokupawo not because unodeserva mota because inini from maone andakaita nemota yenu hapana munhu ari kupiwa mota nekungwara kwake ya ichokwani it's all about grace. Yeah, it luck irako. Ina me Christian, I don't believe in luck. Yeah. I believe in grace. Grace. Yeah. Just tell me how you believe. You know, shit, because what I do, ngata for example, chopinda panya ya ripe. Ngati ripe, ya ripe tete ora, okay? But I'm going to ya raskelebo. Yeah. Right, raskelebo masunga ake ziki, one ziki, two ziki, two ziki. Wongo yepe unangapene kapufunga kuti hata karuwane ya mazigi ya ito unakuwana something. But kuti sewe kini wazo decide kukupa akusukungu wana kwa hapo. Yeah. Iwi ndiwi anga kana yawaisi ya ini ya kuti maybe grace nyango kulokata. But wengu na kutu imba one ziggy, two ziggy. So sewe kini wongo chariza. Sewe kini wongo wana shwa kongo kusia. Kufa watu lekera kutu unakuwa. Kana kuto like kuto viewa chiko chiko wangu nuse tu viewa. You see, but ukona wazo impaza one zigi, two zigi ya kwewe ya une kwewe vedese ya lika. Pasha na grace kuto zushika pa kuzo piwa. Jesus was engaged. You see, wazo wafana mumuzo hele, wanga piwa, yukuta misama makara. You know, wano wajinji wakata misama gara makupa 1980. Kusuka isi. Awana na bara. Awana bara. But ngotamisa 20 minutes. Why is it? 20 minutes. Ngotamisa ngeba seconds ka video katika ligi. Ofanzi ah mantawa ngawo yekuno. Mungu akapiwa ngosimudza chigaro yeye. Oh eh kamdara ndaro mumwe. Mungu akatengerwa imba. Oh atengerwa imba akapiwa kaako akapiwa nemari. Akusuti wakangwara. Kana kuti ngangoti amunanga go wichi. But what is it's grace nenga kukulocate. Yeah, I'm going to tell you guys. Yeah, I'm going to tell you. All right, so I'm going to go to the next one. Say week name. I'm going to inspire you. I'm going to see you. I'm going to see you. I'm going to see you. Ayo, mana aku pada faith them. Abah tuan begitu aku apa mana aku pada faith? Pada Yesus. Upana aku jadi faith them pada om. Nah, sunat. But ini adalah sesuatu yang kita. The reason why ini disna yo, disna kunora any samanis kalau cie about kumbira muda. Because I know kita apa nak kumbara kukushanda. Yeah, it's grace. This also. It's grace. It's good. Shout out to no one. How does that plus, when they saw that motor, say we can do whatever we want, but he had grace. The kind of locate we can decide. Because say we can do something. We can do more. We can do something. So I'm gonna you find it. You know what I mean? What message? Our favorite one. Anything. Wa kudongo mukakanyora message. Ah, wangu. Mrumo wanga ngakungonzi go and see Victor. Mamali mawedzi mangani. Go and see Victor for what only beans. Achi baba jeje. Aiwa munhu yachita tapawa nemota. Inyaya kuti iye atone moyo wakanaka wekupa. Yeah, fair plus varutoti badzira obutanzwa nokufamba netsoka maketo. Matsoka dzakurwadze. Deserve more than that. Then the young man, you no pay engage. You deserve. How could I say? It's not what you want. Just the grace. Grace is the one who locate.
tango uyu upo zvekuti vakazoimba kumusangano vakazoita sezvakazoita sezvazvikupise muta boys tena tambauga vaimba musangano kubva kudhara havana chakambowana chekunzi tine ma chairman plus zviri zvekudeserve ake ndadzoka pane kudeserve ndambe microphone ndaro ore kudeserve zvamufana pano mwana anodeserve ari kushingirire izvi vari kushandisa na stage iyo vanodeserve apana madeserve kupiwa mota na sewignew sewignew akangowapa just because grace dzakava locator Zvekuti hazvekuti hanzi anodeserve deserve apana anodeserve apana munhu wese anodeserve apana audeserve pamari yemunhu audeserve pamari yemunhu pamari yemunhu audeserve aisira kuti yako kupiwa kuti ona thing shana kutendi yako chete kungupuwa kungupuwa Baba Baba, yadzi musangano dzungu na chikomrade, raiziya? Otongo ita chikomrade. Right, manchi tijiwa menu ya ribe. Right, shamai. Mwenzo wanchi na ndo kuti, alright, kandibunze ya mfanta. Bunze ya dunzo. Ino kubata kana tia menu 4K, 5K ya hako. Unono tenkere hako. Ni mari hako. Tenga wana fiti. Inini ndakanza bata mari yangu. Iri yangu mari. Apa takutaura nyaya ichiri mirira cheako kuti uchiri kuida here iwewe ndiro wakaita pawakatanga kuiona. No, ngona ndavinoitika paipe nguma ndekuti munhu uchitokura kana kuti uchishanda une type yemota yaunoda iwewe kuti nini. Inini hangu ndiri munhu weBenz, ndofarira Benz. Alright. Zvekuti ndakanzi ndikubudgeta mari yangu yekutenga mota, ndotenga Benz. Kwakapiwa ama ako auitengeserei? Aiwa, ndakapiwa ama tikade kuti upiwa ndichiitengeserei. Ndakatopiwa ako ndotoitambire ndotofara zvisingaiti. Alright, but the point ndakaita vana uyu, andanga ndaibata ball. Ari kuti iwe kana mari yako nawo, uchiri kuendere kunotenga ako in the sense yekuti akwa yareruka. Ndizvamu kutaura here mudai? Kuti it's like munhu wese anayo. Right, ehe. Zvekuitika ndezvekuti izvezvi ka. Kuti unzwa watenga akwa nemari yako ka hadi kunyepa zvino zvakunetsa because kuti wewe unzi wewe ufamba neako kwatoniko neakwa ine maplates mari sendizvezvi anomunzi ndiye aisiya akaipuwa musi arikuganzeiko akapuwa motikari wazviona ndimukuru vatanzwa kuona ako akwira aisiya ako Anzichirodena tonasi mungu jambira wese. Sa zvinhu zvakunetsa unomunzi aiwa apa iwe unongoka shingirira kutenga moto kwakashanda kunzwa wobva unomunzi akanakupwa aisi yake motikari yakapuhwa ii anongona nezvinhu zvakunetsa ipa. Getende pane tichiri papane kupiwa maapapo iwo ndinobva ndepachisupota ndongatombotudzwa kuti chii zvinomboitika problem kana kuti mhosva yakatadza ribendechi. Because recently, after Rascal Lebo apiwa akwa, apiwa 2000, aga enda tura yake kazunza aga ana license kamano, license jijijijijiji, but still motor ndi yake, ndi mara aga topiwa. But akutenda wano, aga kuchusport, aga tangotenda na Mr. President aga tenda wangwane, na wangwane tisina ziyana stumbo mnabasa, waisi ya kuchusport ikogo, but aga watenda kasiya ripe. Chechimechimbuitika. Ha! Mukoma ipapo handizvo nyatsonzwisa hangu kuti iye naribe relationship yake ipapi. Because tomunongo kuda kungotaura zvekuti hanzi akasiya ribe ka. Pamwe iye naribe havawirirani. Iwe kakawanda isusu marikudza. Kakawanda isusu katoti waona vari wese. Sasa kuti hazvikuti havawirirani. Kuti vari mota imwe chete, vari mota yafanda vachiita maraundzi avo. But anoti
andizive kuti ini yangu rebe rinokanganwika here rakaita sei pamacredits apo ina ndunyepa mugomo wangu inini papa ndunyepa ndakazvimirira hangu side kwangu inini DJ Riba ndifenda vakanganwa bozi ichu sport but sei zvakaita vana raskele but so chichakaita kuti vasiwe DJ Riba. I there's always a man behind me. Kuna director, director atauru panotaro but actor ndianoita mbiru daga director. Ayo but ningo atinomboti J nice wagwana. Yeah, izvo zvigezvigez. Vazi, bana ngati ndikutaura team ndoshanda naye ndoti no diligent ndoti chiti zvafana kusiya ndobvunzwa kuti podcast wagwana ndoti anoti ndina diligent ndina young fana na spinner. Ndakasiya director J nice. You know zvimwe zvinhu guys. Zvimwe zvinhu guys ngatidzidze kupa ma credits. Wanofanira kupiwa ma credits. I think no problem inonwa zhinji kuzimudanzo. You know what zimudanzo ndane ndakufana wangu. Ndakudza. Zimudanzo yanga ine vanhu vakawanda vakapusha movement iyayo. Kuti shike pairi pepe. But vanhu vaizoenda kumberi vanhu vakaita sema artist nema producer ngati pamusoro yanyu bigaya. But kuti movement ifambe kwa vanhu vakawanda ngwari bigaya. Vanhu vavo havana kuwana ma credits ari enough. Ndosaka vakabva vazosiya chinhu. Wasiya chinhu ka chinjobva chafa. Bozi kuna mwana anongo achisimbisa chinhu. No problem. Ndakupa example yevamwe vanhu vangwari muzimudanzo. Vangwari very powerful but havana kuyatsona enough credit kusvika vasiya. Number one ndautanga na Ribe. Ribe. Number two ndakudza pane imwe team yaivava yaiita mashow ku UK enzana osana banja wakada ku HKD. Wanhu vakawanda ma DJs airidza zimudanzo aiita same ekuti artist akavaona sometimes ika haana inazvo havape ma credits kusvika vanhu vaiva vakatsamwa vatsamwa zvo including inini sha. One of one why push us in dance without it. But that's what she is. She would give someone who was sure because she can see her. That could not go right now. You see, Saga, one young father that could disarch in the nurse in the Tamil. Ukashana no Shana now. Ukata Madino no Eternal Madin. Zinza Kupawa never my credits. Zinza Kupawa never my credits. Upon a child, very well and got a big up and found on the kana kuti ichi kuti chibudirire chakaitika just boss nenge yawe manje nezimudanzo vada kuoneka varivo vega pamusoro kana akawanda chavo munhu wai naye panguva iyoyo kana kana sana ndiko mbisi yanzani ndokona stara kama ni patone power aika imuka kuti jemi namunde kupi ku Glenview wanzani kupi aka anoimba ngaimbe vari kuti promote atangana mana vane vavo. But kuna vanhu vachisimbisa zvinhu vachibloga zvinhu wezi. But havawane macredits havanotangwa nasina basa. Artist kana kumberi angangozviona ngeiye ndechi. Ndechibaba. Ndechibaba wezve zvese. Kusvika vanhu vadini vabva vanyarara vakutanga kutaurawo zvehip hop. In I think maybe ndakatarisa ende bozi jama ndakudzai. Angu munhu mutapo wewe. Mumwe munhu wekuti ndakamutarisa maitira kananga achiita. Anotanga asisina basa nezimudanzo asina mumbona chane kufoda basa zvezimudanzo etukombedi nemafoda ndita hip hop. But do you know kuti madesa aipisa zimudanzo angu munhu mutapa anga ariko ndega nichimuona nini aiwira na team and zvekutodaro ndatowirira naye kuti pakatopisa yanazimusile ndisazva kuti ndiari behind but I know that guy from long term big but ndofunga akaona kuti no vafana vezimudanzo kati maartist ezimudanzo haashandike nawo haafunge wamwe vanhu haafunge wamwe vanhu kuti vari important kana achinge ari behind vanongoda kungoti iwo kana vapadenga vongotanga ngonzano mudhara nhingi makaipa akangana kuna vamwe vanhu ngo vachipusha izivo but now vafana hip hop vakauya vakakonta that same mistake iyoyo about macredits vafana hip hop nyange mune photoshoot baba anongopiwa sando dzake pakapostwa anongokitegwawo manje anezimudanzo waitotura mafotoshoot waita seyatura mavhidhio mamwe mahara avataure anongoramba kanyara anongobayirira chete achingofokasa nekeriya yake. So now munhu akatasana angomutapa aya vakanoita nowanaya mabad minder obva tangotopushawo hip hop now hip hop ndoya kutopisa toona kuzviramba hedu but now hip hop iri kutopa. Ukatisa masunga chaiye kunyatsoterwa chataiva kunaka izvozvi kana pamaremix yedu yezimudanzo takutoda kutoisuva nehip hop kuti zvinakidze zvinakidze zvinofana nezvese isonge zimudanzo. Saka you know I think ndipo mufana kudzidza vanhu vezimudanzo kana muchingo munyu generation mukuya mukona kuchinja zvinhu but madhara edu anga ari ipaya
aingoita zvavo achida kunziwo ndo akaipa chete plus vanhu ivavo ndo vanenge vakutoti ivhariro mukana vanhu vakudhara because mavanhu ivavo isati tichatonyatsoonekwawo semaonekerwo aitwa vanhu vakudhara takungonzi avakafanana hapaisite tiri mwoyo yakanaka zvedu ene funa wandika apa ndara nguva dzati dzafamba dzaenda matopics akawanda tinozoita another episode but for now asi funa kukupa maana anika yakufanda nhombo yadzo tipa ma freestyle oyo DJ Sparks. Okay, Young Fanta, Wandro, akakamunzi Shoto Tomato, Presidential Food Muriwo ne Potato, Haisi Ecto, Donse Munamato, Yemchageza Mwoko Fan Capirato. I'm Soto Sotekai, Kusoti Savana Kusika Vakusotkwa, Semuna Shika Bebera Kerichi Sotkwa, Hauskusi Vakunga Kwariri Kurotkwa Shoto, Manje Futi Ndoto Shihitira Shoto, Ende futi ndakanakira Soto. Gore rino ndotoririra Soto. Vachamhanya vachatiza nemumukoto. Zvimwana zvacho zvinoita kusota. Kuwa semapinda svosvembota. Anosvisvina chihwitsi chotota. Vamwe vomuti svosvai kuzoinzwa. Iyi ndo Soto inosotora. Ndichisumudzira zvigumwa nganzondora. Chemi kusotesa mapicha votora. Saka mukuru pfunga zvanhasta svotora. Fanta ndonzi Soti yasvotinto. Ndichingofinura ngochati anasodhi. Chindevere ndotachigona umupati ita mbo ndopinda nepa window manje futi ndotozviitira futi ndakanakira Soto kwedzera ivolume yebit mujana pulo Okay! Sinyo wangezu. Laita! Munurura muna kakuna kiranzi. Okay! Wa unoda, kwete kutungu wa mani kizkwa, kwete kutungu wa mbuni kizkwa, puti wa nungezkwa, kwete kutungu wa kashezkwa, rora mukazi anurumbizkwa, nekuti, mukazi have to be beautiful. So kutipungwa mukazi, tungu shansa zedu. Nekuti tozi ziva musha mukazi, but zekurora wa usingada isi mosha yedu. Nekuti pane shoko singabhoi kuudza mukadzi wako kungoti iwe wakanaka kunyange panomuka unofanira kungomutaurira kungoti wakanaka achingobva kunogeza unofanira kungomutaurira kungoti wakanaka paya pauda kubuda paya paya apedza kupoda wakanaka pulo pulo manseleta volume biti mjani Okay, so Wandro, ani kupi X and Ganzira, masoni ndakugeza wone ndakatsukira, tunofuta ndakuzora tunonhuhwira, ndakazowana wangu anonditengera, waifunga ndichagumira pawakaperera, uchiti Ganzira iwe uchizvifonera, uchizviona kunge ndiwe ukurira, zvamanje manje ndini ndikati ma X, munonzwa neni, gore rino munonzwa neni. Mucharamba muchirwadzwa neni gore rino ndikati ma ex aha munonzwa neni a gore rino munonzwa neni a haiwa munonzwa neni apa muri kugaya ku manje chinozondibhoa haubve pane yangu status obva wakomenda kuti ndiluze focus haubve futi pangu pane kazi waifunga ndichapera kuita kabogazi next time pa musazonyanyanyanye kuzvigaira pazvimwe zvinhu ini kuzvibonera zvimako aha muchizvipinzira ndikati ma ex
munonzwa neni gore rino munonzwa neni mucharamba muchirwadzwa neni gore rino ndikati ma ex munonzwa neni gore rino munonzwa neni aiwa munonzwa neni apa muri kugaya kudzo ndikati wandro ari kupi ex ani ganzira mazono ndakugeza hone ndakatsukira tumafuta ndakuzora tunonuwira ndakazvionawo wangu anondite I'm going to go to the house. Eyo. Okay. Chizwa manje. Isati kuchitamba ringi unge popa wakutozvona kuita kunga DJ Droba. Face isingaoneke fan kazoba, patombo de maski kuti uite roba. Pandakamunzwa zvichinzi popa pawo, ndikati apa makutotanga mutauro. Zvepamuromo izvi zvaimboda sauro chimbogara ipasi hamusati mane gauro. Handi mandidaidza kupedza stage sadadza izvi ndopedza ndogona kupedza kuti wa ndogona kufura semadziwa manje ndopedza handi mandidaidza kupedza stage sadadza izvi ndopedza ndogona kupedza kuti pe kupinda paridin kuti pe. Okay, makazvimanikidza kara muna chipo muchangoramba muri upcoming salibo zvenyu zvekungotadza tsvedza mungasipo ndichakusukisa nemapulets ndozviripo pazvino zvotanga hautane kuchema but Pogba ndiye chaiye second tema shamwari dzake dzaiti dzinomusema but dzinozvingonyarawo kuseka chirema handi mandidaidza I'm not going to be able to do it. Naiwa ndio wangu amfana still bo Kingman ndo mukuru wa maskits ndo tipedze zvino mukuru wa maskits and I wish you all the best salam what I do want mukuru wa maskits and salam ndo kuzvutsvaga wa maskits ndo kone vafida alright pa Facebook pa TikTok pa Instagram neba YouTube mwango ti skits by spinner anotongobuda ma skits. Alright. Yama. Ndanzo mbalesona makavira ya good vibes. Maedo sama tese. Maedo sama kuti mpona shunga na basa. Mwede kutuwa kase. Ini ya ya personal mwini. Ndi mwuri ni ma feelings anunari. Ah. Ndoto umuda mwane ya. Ndoto ziripa chini. Ayo waka stiwa. Mwende mwajida mwuru mwana mwana mkazi mwuru. Ah. Ore tmeno kukupe freestyle resume yacho ore ndova nangotaura ndozadzigise zvematemukadzi yemuna right ndotsvera yapena ore handitengene kupinda koma ndoda permission kupinda ite tigadzire combination kupinda zvekuti pana yandine addiction zvakatadzana sukari ndoita collection kupinda yo my computer I promise baby na nimbo kuchita ndichakuda kusvika muguva ndakita zvisizva unoda ndiite ndoita saka yaya ndiri kuda yaya mari haina basa ndinoda yaya aspire mushe ndikamushaya yaya ndiri kuda yaya mari haina basa ndinoda yaya aspire mushe ndikamushaya yaya ndine angu wa ma good vibes nezuro pa life ndaiverenga rice I think unogona aiyo zvongo kuti mbo zvisho aiyo ndaiverenga rice mambo zvona kuvhiwa saka izi want to thank you guys kuuya kuzim podcast God bless you mari vachiri ndenzenga kusimudzirewo imegore t
tizokudaidza podcast futi nemunopisa ndagara nayo ndagara naye akufandarira ati anosara ngu nembira ndinayo nebarianda nayo kungamba chizviti yanga asikaita ngeri zviti kana ati uchafanta Godfather Fantan Fantinto Fantinto Fandula Yeah. Sorry, I'll tell you that I wish you all the best. I think the interview is later. Yeah. I want to hear more about him after I talk about this podcast. Yeah, I'm sad shades. I got one food there. I'm going to make it shades. No, this is so true. I told you that I'm a session and I'm going to tell you a banner. No mess, a palace won't do that. Do you want to go to a group of enemies? Ramango, my chat. But Mangomas, no matter what. You're in Mangomag. Then the 3 months, and then a 4 months. Then the conscious, then the hip hop, then the commercial, then the hardcore. So I will go and go and say, good number of chat. Hey, so guys, thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality, Zim Podcast, the baddest podcast.